Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ini noonda uya pano ndine secret yangu iyo yandiinayo, asi ndinototya, but at the same time ndiri kutsvakawo rubatsiro, kunyangwe zvikazonzi panenge paine vanhu vanenge vauya vachiti vanoda mafone numbers angu. Please musazopa vanhu mafone numbers because ndinotya kusungwa, uye zvekare hama dzemufi ndinotodzitya nekuti havasi kutozorora, vari kukwidza nekudzika, vari kutsvaka n'anga ine masimba inokwanisa kuvabatsira. Saka ndine bhande iro randakapiwa nasekuru name Hidden. Bhande iri ndakanzi kana ndikanzwa nyama dzangu dzichita sekunge ndinenge ndichiparwa, zvinoreva kuti hama dzemufi dzinenge dzofamba, dzichifamba dzinenge dzichida kutsvaka kuziva kuti asi chii chakamboitika kune hama yavo, sei akafa rufu runorwadza kudaro. Saka kana ndikasunga bhande ndinenge ndatosunga maoko nemakumbo. It's like mushonga wacho unoshanda semushonga uya unonzi mugarang'anga. Saka kana ndakasunga bhande iroro, hakuna n'anga inokwanisa kuvaudza izvo zvakaitika uye zvekare kuti zvakaitirwei uye akazviita ndiani. Mukomana Ashi, nyaya yangu yakatangira apo pandainge ndichiri kuSouth Africa. Iko zvinozvi ndakadzoka ndava kunoku kumusha, ndainge ndichimboitawo basa rekudhiraivha matraki. Saka pakambani apo patainge tichishanda pakabva pachizouya vanhu vedhudhula. Vakati vauya vakati ivo vainge vava kusada kuti maZimbabwean varambe vachishandapo pakambani patainge tichishanda. Yainge itori kambani yainge yakakura. Murungu wedu ainge aine matraki ainge achitosvika kuma50. Saka matambudziko akazotanga mushure mekunge murungu wedu atenga matraki matsva. Ainge atenga matraki matsva ainge ari maScania. Pose apa ainge achishandisa zvimakondo. Saka vazhinji vemuno muSouth Africa vainge vasingadi kumushandira because chikondo chinorwadza kuchidhiraivha uye zvekare chiri very risk. Akazoti atenga matraki matsva, ndipo pakabva pachizouya vanhu vedhudhula. Vakati vauya vakabva vachizoti vainge vachida kuti maZimbabwean ose ange achidzingwa basa. Vakati kana kuri kunzi kambani yako uri kuona kuti hazviiti kuti unge uchidzinga maZimbabwean ose basa, pano pakambani pamatraki aripo, toti matraki 50 awa aripo, panofanira kungosara maZimbabwean 9, then 41 kana kuti more than 41 vanofanira kunge vari maSouth African. Ipapo tainge tiri maZimbabwean, maMalawian uye zvekare nemaZambian. Saka zvaaita murungu aiti kana kuri kunzi malord kana ari ekuZimbabwe, unenge uri muZimbabwean unenge uchidhiraivha uchienda uchinosiya magudzi kuZimbabwe. Kana lodi riri rekuMalawi aiprefer kuti munhu wekuMalawi ange achienda ikoko, uye zvekare kunana DRC kwaingoenda maZambians. Then isusu semaZimbabwean ndisu taitamba sema midfielder, tairova local, torova zvekare Zambia, torova Mozambique, Zimbabwe, dzimwe nguva taizosvika zvekare nekuDRC, ndisu taitamba pacenter. Saka akabva achizotaura nesu murungu akati vakomana, ndo nyaya iripo, vanhu ava ndikwanise kuti ndinge ndichiita hondo navo nekuti ndinotyira midziyo yangu, nekuti vainge vava kungogara vachingouya vachiti ndo zvavainge vachida kuti zvinge zvichizoitwa. Akabva achizoti ainge achazotipa mapackages, then obva atimisa basa. Akati kana ndikaona zvaramba zvandichaita ndezvekuti matraki angu ose ndichamatengesa, asi kana ndomatengesa ndichatanga ndarejista imwe kambani kuZambia yandicharejista kuZambia, then ndobva ndazvitengesera matraki angu, ndobva ndachizomaisa maZambian reg, mobva machizotanga kushanda from Zambia.
asi pari zvino vakomana hazviite kuti murambe muchingondishandira. Saka akabva achizoti ainge achazosarudza vanhu 9 avo ainge achazosarudza vainge vachazosara vachishanda pakambani nemaSouth African. Mukomana Shindo pakabva pachizotanga mweya wegodo neruvengo ipapo, nekuti ndaitarisira, munhu wose aitarisira kuti ndiye ainge achazosara. Hakuna anoda kuti mhuri yake inge ichizofa nenzara. Zvadaro mukomanashi ndo patakatanga kushandisirana mishonga. Ndini wevamwe uyo aifanira kunge dai akasara ari pakambani. Murume wandakazourayisa ndichamuti Temba. Saka Temba airovawo madhiri pakambani apa. Tose tairova madhiri, taishandisa mafleet cards pakunodira fuel. Saka dzimwe nguva wairegedza kudira fuel, then wobva watotengesa fuel yacho iyoyo, kana kuti waidira fuel shoma, then wobva wafamba uchinhonga mapassenger nezvimwewo zvinhu zvaunenge uchibatiswa nevanhu. Saka kwainge kuri kungokiya nekuti mari dzatainge tichipiwa dzainge dziri shoma ende mari haimbofi yakakwana. Saka hakuna ainge asingaiti madhiri. Temba paakazonzwa zvichinzi ndini wevamwe vainge vasarudzwa nemurungu kuti ndisu tainge tichazosara tiri pakambani tiri 9 maZimbabweni, akarwadziwa nazvo. Akabva achizoenda akaenda kumurungu mukoma, akabva achizonodedenura nyaya dzangu dzose, madhiri ose avo andaiita, because pane pamwe pandakambobreka record mukoma, ndainge ndiine madhiri andainge ndichiita, ndainge ndiri pakati pekuvaka. Saka ndainge ndichida mari, ndakati ndava mumesina ndikati kufunga ndikati but pano ndinokwanisa kungofa nemari, because ndine vamwe mother avo vandainge ndataura navo, track ravo raifanira kuti ringe richidzokera kuJoburg, rainge rabva kuDRC. Saka vainge vachida matai avo ainge ari patrailer rangu. Mukomanashi ndakaita zvivindi zvekufamba nematai 1 kusvika ndichinosvika muHarare. Ndakatosarudza kutoti ndinge ndichitofamba ndichitodhiza mari. Kana mapurisa vaindimisa vaiseka kuti murume wewe une zvivindi, trailer rinofanira kuti ringe richifamba riine mavhiri maviri, asi iwe uri kufamba ne1. Ndakamatengesa matai ndikatorova bhegi ndokutosvika ndichitosiyira mudzimai wangu mari. Saka ndainge ndakatorawo mavideos, ndakatora mavideos kubva tichisunungura matai ndichitumidzira vamwe vangu, nekuti ndo zvatai wanzokuita tichitoti yafa mari, yatofa mari. Kunyange patai drena diesel waikwanisa kutongoita chishort video wototumidzirawo vamwe vako, nekuti mutemo wedu wainge uri mutemo wekuti hakuna anofa akatengesa umwe mune zvatinenge tichiita mukambani. Saka handina kunge ndakaziva kuti Temba ainge akachengeta mavideos. Mukomanashi akabva achizoenda akanoita chimero, akatimerura tose. Kana murungu akaseka akati kwandiri, gift I never thought kuti ndo zvauri izvi. Mukomanashi akaona mavideos, track rake richifamba rakati vhiri rimwe chete, trailer rose. Apa ndakaloda kudaro, asi ndakasvika zvakadaro mukomanashi, ndaifamba pore zvinyoronyoro kusvika ndasvika, nekuti bhegi rangu ndainge ndiinaro. Ndakazoti ndasvika ndo pandakabva ndachizonobayirira zvimidhofo zvematai akatanga kuputika ose. Ndikaudza murungu kuti zvinhu zvainge zvadhakwa, akanditi enda pagaraji pakati ndikanobayirirwa mataya manyowani. Saka nyaya iyoyo yakamurwadza, akandidzingirira nechipanera achindidzinga payadhi, akati handidi kana kukuona gift. Saka ndakabva ndachizodhakwirwa neupenyu ndikatanga kukiya. Zvino Temba ndainge ndichizviziva kuti ainge achidanana neumwe mukadzi wemuSouth Africa. Mukadzi uyu mukomanashi, murume wake ainge aine mataxi awo anoenda kuSoweto. Ndaizviziva, hakuna ainge asingazvizivi kuti ane mukadzi waari kuhura naye. Murume wacho is very dangerous. Ndakaita zvivindi mukoma, ndikaenda kuma offices kweimwe taxi association yandisingatauri, ndikabva ndabvunza muridzi wemakombi iwavo, ndokubva ndachizopiwa mafone numbers. Ndakabva ndachizotaura naye, ndikabva ndamuudza kuti Temba ainge achidanana nemudzimai wake. Akangoti haisi kana nyaya, hapana kana problem, ndichazvigadzirisa.
akabva achizourawa. Temba uyu akangowanikwa ari mutrack akarohwa 2 bullets pahuma apa, ndokufa kwaakaita. Zvino Temba akati afa, ndakabva ndachizotanga kuvhiringwa zvino nechipoko chaTemba. Chakandivhiringa kwenguva yakareba. Panguva yacho iyoyo ndainge ndava kushandira umwe muIndian. Ndakaita imwe accident mukomanashi ndichienda kuDurban, hapana akafa. Ndakangoita accident ndiri ndega, kusinganayi kusingaite sei. Apa ndaitofamba good speed mukoma, ndakangorova imwe jackknife, ndakangokaruka ndatoona trailer ratova kumberi kwangu. Asi chakatanga chaitika ndechekuti ndakarota Temba ndisati ndasimudza track. Ndakarota Temba achindidzinga mutrack achinditi, iwe waneta mani, mira ndinge ndichimbodriver. Ndokubva ndachizoona kumberi kwangu kwakazara ropa padashboard nepawindscreen. Ndakaita imwe accident yakashamisa kana vanhu vakawanda nekuti ndainge ndiri ndega, asi ndikarohwa nejackknife. Kubva ipapo mukomanachi ndakazotadza kuti ndinge ndichiwana basa muSouth Africa. Ndaona kuti zvinhu zvainge zvadhakwa namadhamu, takabva tachizosarudza kuti tinge tichizotengesa motikari. Ndokubva ndachizodzoka kuZimu tikazotanga kuita zvekuhodha mabhero tichitengesa. Saka zvinhu zvangu zvainge zvisinganyatsokufamba zvakanaka. Ndopa ndakabva ndachizoenda kun'anga. Ndaenda kun'anga ndikabva ndachizoudzwa kuti mweya waTemba wainge uchiri kungonditeverera. Aiti kana munhu akauya panenge paine mabhero angu achida kutenga kana kuhodha mabhero, then aibva achizodzivisa munhu iyeye, obva amuti hona dzimwe hembe dzakanaka idzo. Munhu obva atodarikira, obva aenda, obva anotenga panext nepatable pangu. Saka n'anga yakabva yachizondibatsira. Yandibatsira kudaro zvinhu zvangu zvakatanga kusununguka. Zvava kusununguka mukoma, Temba akabva achizodzokera kuhama dzake. Ndokubva achizotanga kunetsa hama dzake, achiita kuti vanhu vange vachisangana nemaproblems mukufamba. Ndopavakaudzwa kuti zvakaitika, it was not just an armed robbery. Kunyange vanhu vacho vakazviita vakasungwa, but umwe wevakakonzeresa ainge asina kubatwa. Zvino ndakabva ndachizonzi nen'anga ndaifanira kuti ndige ndichitsipika. Ndakabva ndachizotsipika mweya waTemba, ndikabva ndachizopiwa bhande iro randinoshandisa. Hama dzaTemba dziri kutotambudzika nekuti iyewo sezvo achida kuti vange vachibata chokwadi, ane nguva dzekuti mudzinza rekwaakaberekerwa anopota achitombopengesa vanhu kuti vanhu vange vachifamba, kuti vange vachiziva kuti chambonyanya kuita kuti musoro unge uchitema chimbori chii. Zvino nekuda kwekuti ndinobva ndabata n'anga ndoisunga makumbo nebhande, havana rubatsiro rwavari kumbowana. Apawo nekusaidhi hama dzangu mukomanashi dzinorwara. Ndine hama dzimwe dzekuti dzinotongorasika njere, asi unozozviona munhu wava kutaura naye kuti munhu uyu haana kukwana, asi kana uchimuona anotoita zvose, kutorana namabhizinesi, kutodhiraivha motikari, kutomisa musha, asi paanongotanga kutaura newe ndopaunobva watoona kutoti idzi hadzina kukwana idzi. Zvose izvi zviri kukonzereswa nemhepo yaTemba. Zvino sekuru ndakavabvunza kuti zvinogadzirisika here? Vakati izvi hazvisi zvekuti unoswera uchida kuzvigadzirisa, iwe chingoramba uchishandisa bhande rako chete. Bhande iri mukomanashi ndinorisunga usiku ndisina chandinenge ndakapfeka. Ndinenge ndakangosunga bhande chete ndisina chandinenge ndakapfeka. Dzimwe nguva ndinototi kana ndiine girlfriend randinenge ndakecha rinotochamisika kuti what kind munhu anosunga bhande apa asina kupfeka. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Kana mukaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu, where strange things they do happen in this world. Pakaipa. Ngatitaurei navo. Hanzi handitozivi kuti
mhuri yeZimbabwe ingatiwo kudii nenyaya yangu, but hanzi ndanga ndichida kuzvigadzirisa, but sekuru vanondibatsira vari kuti siyana nazvo, handiti iwewe uri kurarama life yako iri right, saka siyana nazvo, chikuru ndechekuti iwewe uri kurarama life yakanaka. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Mukoma, ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Chandiunza pano ndiri kudawo advice. Ndine voice rekuti kana ndikatanga kuimba vanhu vose vanototi this one is going to be a superstar. Saka ndagara ndinoita hangu zvemusic, ndakarerekera kugospel. Saka ndine umwe producer uyo wandakatanga kutaura naye masvondo adarika awa. Saka producer uyu akanditi ndinokwanisa kukutumidzira mabeats, then wobva wachizoita marehearsals, then wobva wachizouya kuZimbabwe. Ndataura naye, then ndakabva ndachizofonerwa nedzimwe nhamba. Ndafonerwa nenhamba idzodzo mukoma, ndakabva ndachizonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichimboregedza kuenda kuchurch. Ndikati why? Akandeti kana uchida kubudirira mumusic industry, kunyange uchiimba masongs egospel, for now kusvika next year unofanira kuti unge uchimbomira kuenda kuchurch, usanamata, usatsanya, fara. Kana usati wakambonwa doro, inwa doro, kunyange uine murume wako, but chitotanga kutoita zvechihure ndokuti zvinhu zvako zvinge zvichizokufambira zvakanaka. Saka ndakafungidzira kuti zvimwe kuda yainge iri prank. Ndokubva ndachizotaura naproducer wangu, ndikabva ndati pane munhu ari kundifonera ari kuti ndimi mamupa mafone numbers. Akabva anditi zvekutaura pawhatsapp ndozvenei. Akabva achizodelita mamessages acho ainge anditumidzira, akabva achizondifonera nedzimwe nhamba. Andifonera nenhamba idzodzo ndakashamisika kuti inhamba dzemuSouth Africa. Akabva anditi hausi kurekodha ka? Ndikati kurekodhei? Akanditi it's fine if you are not recording. Akabva anditi music yako I can market it very well, but talent is not going to get you anywhere. Ndikati muri kuzama kuti kudii nhai mukuasha? Akabva anditi kana muchida kubudirira music industry right now it is oversaturated. Hamufi makaita kana senti music industry unless matoita zvemunyika, kunyange muchimba gospel, but ivai wemunyika muchaona kuti munokwanisa kuita mari yakawandisa kutodarika kana macontent creators kunyange musati mazivikanwa. Apa ainge achitotaura mazita emamwe mabig content creators atiinawo munyika medu muZimbabwe. Akanditi asi zvinoda kuti munge muchidzokera munyika. Ndikati like how? Akabva ati kwandiri zvamakaudzwa ndizvozvo handikwanisi kudzokorora. Ndokubva atodropa call. Saka apa zvandakaudzwa pafirst call ndo zvandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichiita kubva izvezvi muna September kuzonosvika next year September. Handisi kufanira kuti ndinge ndichienda kuchurch, handifanire kuti ndinge ndichinamata. Bhaibheri ndakanzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichibatidza moto ndoripisa usiku. Hanzi ndinofanira kuti ndinge ndichisonesa rakaita kunge gemenzi riri red rinenge riine muchinjiko unenge wakatarisa pasi. Ndobva ndapisa bhaibheri. Hanzi handina zvandinofanira kuti ndinge ndichitaura, kungopisa bhaibheri chete. Then ndobva ndachizotanga kuita zvokunwa doro, ndichienda munzvimbo dzemafaro. Kana ndichikwanisa kutowana boyfriend ndotomboita zvemaboyfriend. Pose ipapo hanzi pandinenge ndichiita zvinhu zvose izvi, hanzi ndinofanira kuti ndinge ndichinyora masongs angu kumatangidza zvekare, kumatangidza kumanyora zvekare ndakadhakwa kana kuti ndiine chikomba ndodzokorora kunyora masongs angu. Hanzi ndichazotanga kurekodha next year, ndopa ndinokwanisa kupiwa recording deal. Hanzi neumwe ane mari isingaiti muZimbabwe, zita rake handina kuriudzwa. Handizivi kuti zvandiri kuudzwa izvi
zviriko here? Is it a prank? I'm now confused mukoma. Apa ndainge ndakabhadhara mari yealbum, saka ndakanzi mari iyoyo yandakabhadhara yealbum, kana sponsor azoona kuti zvinenge zvaita, hanzi mari yealbum yandakabhadhara ichazowedzerwa kuitira kuti production yangu inge ichizova up to standard. Hanzi ndinokwanisa kuzotorekodhewa neumwe producer achabva kuTanzania. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Munoti kudii neconfession iyi yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu? Zvazvinotyisa naimi. Hanzi dzokera kunyika apa uri a gospel artist.